Yes, you got my comment. Okay. Pane chimwe chinhu chinososhera ndiro soshandisa. Image abhadharo resvika pavana mari anofanira kusa. I not yet. Pane chimwe so chinogadzikwa maiki. Vai? Chamene soza chino chakaita uchiuziziva chacho. Chiito. Chinogadziswa maspice, chinogadzikwa maspice so saka chino Chiri chi? ameno andizivi chirungu. Bedwe kumizayo kuya pana pane nyaya yanetsa uyayi pano. Eno ndokugemba wakairori. Avatotaura tikaita vepo. Waisaka glasi masiri yakatasoka. Siya kadai. Kuti vangu Kurumidzai vasikana hapana mira mushe. Kurumidzai. Hapana tombomira mushe. Hapana tombomira mushe guys. Kurumidzai pane zviri kuitika panapa zvakatoipa. Kurumidzai. Basi matoenda palive yacho. Ndiri kubuda nekupiko futi. Ende vanhu vadanyaya. Iyo nyaya yacho iri panapa iri kupisa. Iri kupisa nyaya yacho iri panapa saka vanhu ngavatokurumidza because hazvinomira mushe. Tinotokomenda kuti mengodei. Ewa zvenashimbomirai. Chimbomirai zvenashi TV zvimbomirai nyaya iri panapa yakatoipa. Toinda kuita live kune nashi. Nashi ngambomira tichapinda nashi. Aiti music yake ukuita zvedu panapa. Tine nyaya yacho yana inopisa panapa. Haisati. Amene varume vamukombesa kugeza kuya vene ndarwadziwa ndiri pabasa. Mauya. Amsati masvikai pa 250. Svikai pa 250. Andi ndozouwa moda kuona imozoona zvida kuitika panapa kana mauyu. Kana masvika pa 250. Yakadibaya. kutonga nini? Kutonga nini? Kuchia. Hii chombo cha ndege. Kwa nini wakapata ndege pili? Ndakaenda nemango ndikatoka nefly safari. Mango ndo chisina sita ninge munorarama aya. Kana fly safari ndo zvairi ndiyati British Airways Ndo para British Airways. Inodhura but unofamba zvakanaka. Right, tasvika pa 250. Aiwa, Makadiko guys. Mirai ndikutadze vanhu vacho vane nyaya dzavo zikunetsa panapa. Makadi guys. Muri right here guys. Tatiti kutaridzei vanhu tinawo panapa nhasi kudai. Maswera seiko manheru mamuka seiko imi. Aiwa still right isu muri kunzvimbo dzakasiyana nditika. Tadarika tatuye ku 270 kudhara uko. Saka imi guys zvikuitika panapa ndoda kupana ndoda kupindojisa kwamuri panapa nhasi. Zvatinokudzai kuti madhayaris kana taungana. First tadzosa 1. Hanzi svika 300 tasvika kana taungana madhayaris zvatinoita izvi. Muzoti kwanzi he vainyepa mirai. Muzoti kwa vainyepa. Hatisi kunyepa isi. Morisai vamwe asikana. Morisai vamwe apo. Sismeki vapinda gogo mchembere. Morisai vamwe. Madhayaris morisai vamwe. Madhayaris regai ndichikutosumukira ndakauya ikoko. Mirai ndiuyeko. Regai ndiuye kwasakasvika. Mirai ndimbopfeka bhutsi. Mirai ndipfeke bhutsi ndiuyeko. Mirai ndipfeke bhutsi. Mosha iwe. Morisa vanhu mosha. Hello guys, how are you guys? Morisa iwe. Hello guys, how are you? Hello. How's it? Hi guys. Hi Auntie. Hi guys. Right. Cape Town hoye. Apa taisa mchikana chedu chokuti chinatsoita noise. Saka chake tichide noise tichakupai imuri ikoko. Hello. Kuna kuti tiri ku City of Lulalula. Ndokwatiri. Ku City of Lulalula uku ndokwatiri. Ikoko. Aiwa kudzoka tidzoki. Saka zvatiri kuita. Morisa yavo chena. Saka. Hanzi sisimuka, I see you.
na Z. Probably. I'm not yet sure. Right. Hello guys. Hi. Tiripo pano. Nasa musikudisa kama browser angu ka. Abarangidza. Chikuru kudrawa. Akaita sende zvawe. Chikuru kudrawa. Tiri pano. Masana seko madiaries. Madiary. Kudiko. Tiriko kuno kudrula maserida ngo. Aiwa tichazokutadza chikafu chedu. And living the best life. We are living our best life today. Our best life in Cape Town. Koma mask. Ngwapfeka mamask muhotera nayo. Muhotera unodla wakaisa mask. Iyi mask tinawa. Mamask. Asa tingadli takaisa mask zvitadzi bvisai. Tadzisa. Iti bvisi. Maitenyi vasikana maitenyi. Right. Ewa. Saka hansi simeli muri kapa. Ndiriyo. Tiriyo. Tichoripo. Hansi say hi to Milka for me. Milka hansi moro. Saka imi guys. Izvo zviri kumufana kumwedu majusi edu aya. Takamirira chikafu chichimbogadzikwa. Hansi kokusataura vanhu vekapa. Inzwayo. Kwanzi vanhu vekapa mune utsinyi kokusataura kuti kune function. Yanga iri VIP section. Kwai kana nena ndisi kuzvizivawo. Hansi tete mhosva muri kuonekwa apa. Hansi mhosva zviri kudii naMonica. Hansi mhosva uripo here naOlivia. Ndeipi zviri sei? Hansi we can see you. Hansi esi mhosva naJunior. Ndeipi zviri. Hansi madi kutidedza. Takadedza munhu wese. Takataura. Cheripoki uri sei ko Cheri? Cheripoki kwa ngoma. How are you? Cheri sei ko Cheri? Cheripoki nomufarira mai. I love Cheripoki. Andika. Avanti manager vedu vari kutibatsira muno matiri muno. Vaudzei kuti tiri panonzi chikuita kuti Cape Town kana chingashika. Grand West. Inonzi Asa Grill. Yes, Grand West. Grand West munodhura machemomo. Panorova pasi ndo matakati goi momo tirimo muno. Tiri kungodhumana nawe mari zavo tirimo mukati momo. Pamamonya ipapo. Living our best life. Mazongoshetisa zvemusic. Varungu havadi music. Music inobva pano. Tichawedzera manje. Wedzerai. Mutisirei nhingirikiri. Uyu mumuzero. Pana nomuzero akamboja pana vakasika kutanga. Moiwi. Musira music apa asi varungu vapona. Moiwi. Ndati kasire nova kwai. Uyu. Siyakurovera music vanhu vapedza nyamadhize. Unyatso muisa baba Harare. Generate. Right? Saka tiri muGrand West ndo matiri. Kwete function kwene mani Grand West. Nekuti to the west. Casino. Exactly. Nekuti pretty one yatiri kuda kudla panapa iri kuita 6 wire munhu nemunhu. Mati yangati. Ngatizokuti kodhe vanhu vadye. Takamirira chikafu isu. No. So no one comes and takes the order. Okay, it's fine. Indati ndo dangu chakarepiwa chiya. Uya anakwana juice. Ndo dangu chicken iyoyo yakarepiwa. Iyo yakarepiwa ndo atotoda iyoyo. Tinoda kuhauti yakaita sei yakarepiwa iyoyo. Panyaya yekurepiwa ndo patatonyanya kufarira ipapa. Pakurepa ipapo ndo pandafarira. Hakuna. Iwo pakuti sisi follow ngikiri yangu na sisi make. Hausi kutaura kuti unoita na mhosva. Indongoziva kuti na mhosva wakapfeka madhende akwa yawo. Varipi? Muro izve chairperson, makadiko chairperson, tokumorisa nerukudzo rukuru, makadiko chairperson. Hanzi pa Grand West pa Goodwood. Ipapo ndo patiri naiwe nomusaka wadi kungouya hako zvaunotopaziva. Wadi kungouya. Hanzi na Anna on my way. Ana ukakwira ndege uchiuya kuAfrica rini nema dzako. Hanzi this is classic. Ndo zvatinoita isu. Toita zvinhu zviri classic. Kuna karambi, ni karambi. Tapuwa chiraiti chedu ichirambi ichi. Mushavaonese chirambi ichi. Chirambi chedu ichi chimuchivhenekera. Parafini yacho inge wine. Mukona kukala ye wine. Alright, mira, unombofona Kate, unombofona. Ani? Kate hanzi ndikurasika. Ngaende kuparking ngati ne left. Inda kuparking unopinda muparking uchatogwa temperature wobva wafira form wozoya kuno.
Kathy. Kuba information yacho. Yazapiwa ku information yacho yakakwana. Sitovulula maimosha bashirori hanzida kukuona ichisimeni kweni mochidizve ini ndiri kutotadze madhayari munoda kuona chisimeni uyu nditendai ushu ndihanza zitendai apa talent hanzi oni maiwe uyai takatokumirirai uyai muri matitiona yawawei uyu ari kurasika ndiye angatofona fonera miluka Kethi asi zvaunoita Kethi kana wasvika pagedhi apo uchatorwa temperature womira line kana wamira line wotenda left kana watenda left wotogwama wofira fomu ipo paya wozopinda kuno vachakutaridza mune malights akanyanya kujeka aya yakanaka security yakawandisa pane chikepe chiri Clarence hands 10 minutes away from Bamba ko uyazve 10 minutes Bamba usingauyi apa tapuwa zvimachips ekufanira izvi machips abikwa munhu aya akabikwa nembambaira ngembambaira mimbambaira hanzi nasali ndiri panze sali panze papi hanzoda kuona vari the other side avo vaitoda kuona vari gere kune rimwe side ava muri kuonekera henyasi muri kuoneka zviya zvandogara ndichikuzai kuti diaries ndeye vanhu vakuru ani mazvionera hatiti zvevana vadiki vana vadiki ndekwamhosva uku kwangu kune chembere dziriko dzinoda zvinhu hamuna kuna asi shoma pavanhu vakuru tisakabata mhosva avagataure diaries pavanhu vakuru aiwa kana pavanhu vakuru tisakabata isu diaries yakatakura vanhu vakuru shamwari vane chiremerera vane chimiro iwe kwakojuliet uya topedza late tichiri panapa tikabva panapa tichamboenda kunomwa madrinks Hello guys. Hi. Muri right here muri sai zviva mwa vari kuona apa kana voya vagokuona iwo panapa muri sai vamwe we tikusevhiwa nasisi kumusha kwedava maeskad aiwa vari kukuonai bvisaika kuti vanyatso kukuonai asi modanana navarume vavanhu here bvisai iyo rona yego yes aiwa ndivaya ndimanager zvivaya ndibosi hanzi mhosva hanzi na-anti vediaries mhosva thank you for supporting thank you so much auntie good munhu mhosva thank you so much it's nice kuvaona for the first time in person and it was actually the good thing ndakavaudza ndikati vanoziva manager ameno hanzi maG40 padiaries ine vanhu vakuru diaries ine vanhu vakuru diaries ine manesi ose maloya ose maticha ose machii ose masocial worker pano esi tintin handisataure zvisina musoro tintin tingori hedu kudhina as madiaries so uri kuona tingori kudhina so panzvimbo inodhura zvisingaiti muno mucape town so tintin living our best life so saka tiri kungoti sisuka vanhu mungotiona moroi living our best life tiri panapa ndimoona tiri pacape town saka ndokwatiri sefamily yemadiaries tintin andiwanza wakambonituka tintin ka ndakakumirira kuinbox kwako tintin unoziva nyaya yako ini kuti ndiyenze kuda vaudzei kazvo ndakataura zviya zviya pane vamwe vanoda machicken rolad toro havana kwana justika tendererai toni stoko stoko
Call my sister to come. Call my sister to come and see. Auntie Z, hi. Auntie C, no, hi. Exactly. You know what? You need to ndakuisa pana paita zvejaya kana motogara matokanda manhamba kuingo nekupaita zvejaya chairo rine mari dzaro nezvinhu zvaro mazvinhu nemota yakapaka panza inenge yagenimbi saka tagana imese Rolls-Royce andimozoti company yeroiko yemareko supu into wangu itenga revo zvati iyo Rolls-Royce iri Rolls-Royce amatukira ari kuti wagurukure hanzi chenalicious hanzi chenalicious sisimeli hanzi uyu akafita kuita office. Okay, as for me tovaitira motere nyama dzavo. Okay, if they want shuttle wakushanda pare wakuziva zvinizvi alright inini hangu ndoda uchu ndoda chicken yaka 6 marolada 5 marolada maronaldo anokwanisa kubviriswa ira noti abviriswa. Alright, it's fine. Indoda Ronaldo iyoyo andichika ndoda shuttle ndaibenza ndoda shuttle biryani. unonditenda indoro kwete webhora manzi vatenda indoro kana ndichida shuttle biryani neronaldo kwandoro kwachokodza ndokuziva kwachokodza inoita mari shuttle biryani aitenda unokuita nezveyo tokumbira kuziva hanzi mozoyenyu kuseri mondiziva natendai tendai ari single hake haana kuroora tendai is very much single zvakawandisa tendai is very much single ndavepika uji ndine Rolls-Royce yangu iri pazvako yakakurisa alright saka ndinokotora chicken Ronaldo icho ndopinda matenda kaipa patendai ndozvandandokuti kana ndogara ndichikudzai ndotanga shuttle aiwa patikumbaya kumbaya kuramba ndabvisa saka nyama ichatora mawazi mangani aiwa mamuziva here anenge akapfeka outfit yake yebasa kwamhoshoko ndaratomukanga masikana kana ndavakangama andogara mukuna wakapfeka uri pamusika pako apa uchiti kwaunyedza igoiko andokubatsira pagoiko yaandokubatsira mune shuwa here ndokubatsira munozvimiririra here bhevha akapinda wani saka ndokona kupinda ndaisaka kusaka bhevha akakotama achiita zvinhu zvake saka indoregawo kuti ndasivari kwanzika kwakona goikochi akomana imi amunokwenda kuseri kwemateo. Pour some love and likes. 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 Pour some love. Pour some love. haipini hanti haisi yangu Pour some love. ndo inopina mira ndipine nei mira ndinyore kuva vanoda kuedhi wamoda kuinde piko imoda kuedhi wasikana nhasi hatisikuda zvokuti edhi ananhasi Yes. tendai ndoro vari kuda tendai ndoro uyo ndaisa zita momuminga kuinbox naika zita rake ndapina iro Ayo yangu zita rake ndapina nai mutakamirira chikafu ngafa notipa zvimwe masnacks
Hai chiko na manager. Avasiye vaite basa vari kuziva. Hanzi mbuya mhosva isiyo. Hanzi ndiana makazopiwa mari yenyu yese ndina magaya here. Pana barikuita zvemari. Ndiani andiona? Ameno apo anyora apo. Ndiwe wakabikwa. Ndiwe kabla live. Miki ndiwe kabunga chima msiba live. Wakati kuya kwa ndita kaisa. Nditino kutagara tichatongoipinda zvi. Vapera cheme. Unaenda katushambo kasi. Saka vane mari dzavo kana. Ndinachema moni wamwe mbadharere. Kondiwaichema paya. Chachema kwa sisimeni. Chachema. Ai unyaya uri kuenda iwe. Ai wamagaya ngo adzise mari. Wamagaya apa vanongoti mashirori voti kutora mari dzavanhu. Ai mari dzavanhu ngavadzose. Ai mari ngavadzose mari yemunhu iwe. Vachema futi vakachema amai avo. Tiri ku Cape Town Chelsea ku Grand West ndokwatiri. Hanzi Tuesday nhasi akapiwa. Haana kupiwa mari utoda kutoichiriridza. Iri kuuya pamadhayari. Haana kuuya vedu vemuti zvakanaka here zvasikana. Wakamupa mari nai Miki? 2,400 US dollars. Asi iwo asimbonyatsa kundiudza iwe. Gatitonyatsa mira chimboita interview Miki chimira chikafu. Mira chimboita interview Miki chimira chikafu. Asi nai Miki. Iwo uchiburisa 2.4 uchipa magaya waiti mari kuindepi? Ngomira chimbo ipo faita nyaya pana kusema live. Saba live. Sasa mwenye yenyu kuko guys, sasa ipo alifona yenyu log in. Faita juice. Log in. Chitaura muningi chi chakaitika. Anti ndokwataina matere sisimeli. Kasaka vakauya kane maproject kamuchechi. Kakuma congregation. Ku Zimbabwe. Kuno uku. Because anti it's all over. Iri kwese. UK all over. Saka takapinda kamuma project muya mamining nekumahousing. Tikabvisa mari dzedu. Mama mboona mamamboitikwe. Aiwa zvazvichiri kutanga zvi. Okay. Zviri muprocess ka zviri mugwara. Alright. Tati aiwa dzimba toita sei todawo wana. Tikati kumashezi totopindawo kumamining tikati totoitawo kamabusiness woman tikati towana kuwana mari takagara. Hapana munhu asingadi production manje. Saka ndobva tangojoina. But vanhu vakajoina vakawanda. It's not only me. Saka patime yakapromisa yacho kuti tichange tava. Ainzi anobuda rini masenzai? Zvenzi 2 years time. But I signed my contract. But this is the 4th year. Saka iye achiri kuya kuchechi kuno iyi? Akapedzisira last year. Paakauya makamboiraise? Yakareiswa vanhu chechi yanga yakutobvarwa. Saka vashoma varume vakaita violence vakapiwa mari shoma. Saka kuti chechi yakavharwa kunoku? Ofisi zachiripo chechi ichiripo. Ndokwatakaenda kati ndikanotaka kuchema kandiriko. Saka vekuofisi vakati chii? Vakati hatina mari. Iye magaya saka asi kuresponda here? Akazoresponda. Kwauri? After tachema paya. Akazoresponda. Vatuma lawyer kunoku. Kwanza mwari kupuwa mari kudzavo kuZimbabwe? Hanzi yakavhurwa. Saka paakaresponda akati chii? Takazopuwa madhesi ekupuwa mari dzedu. Kwai musi wani? Ini ndakapuwa musi wa15 February. Waikurepo soku? Ini ndakati ndikuda mari yangu yese handida kuchindurani ndakaramba hafa. Ngozi ukapuwa hafa unoiti chinayo. Saka ndikungoda mari yangu ndakabatana. Aiwa saka tomirira 15 February kana isina kubuda tobva taisimudzira. Aiwa toisimudzira. Sezvo apromisa tikataka kuda kuita noise kwezvinoka. Anogona kunzi waramba uchindiitira noise. Saka ndopuwa mari ikoko. Saka rikatimbomirira 15 padhuze hapo 2 months kubva iko zvino padhuze. Ingochengetai V11 irore. V11 riripo kabhozi takaita written agreement inextended church. Saka ndora takangomirawo. Saka kana tisina kupiwa munondoona ndasvika pamadhayaris. Pamusha pangu pano pamadhayaris ndotouya. Ende zvakaoma naimi. Asi iko inotagwa kuti kwai unoita masvirori vanhu muchechi shuwe. Sisimeli isu hatidi kuitinesa zvikunyepa zvinokwa zvinongopinda nokushi. Tatisipo. Asi hanamboitawo maadvances kwamburi noti wakanaka takaiplus nezvimandeveri. Hana. Angorwa mari chete. Nokuti history uri kunzi unayo yekuti musikana akangodai dai kune zvimandeveri ka haunofura neko. Kwanza anonoki unotodarika neko.
Saka aiwa torambidzwe kwakufadza mutengi wedoro aiwa kamupadzi mutengo wawaiori mutungamiriri wechechi iwo afundisi vanda kumbobatwa iwo afundisa zvanyanya mufunge kuchita vanhu kwacho kwanyanya vasikana uori wese wakuitwa muchechi mufunge muedzeni ari kubvawo zvidenga achariona vanhu vari muchechi vasingarioni denga ndo zvakutoitika kudenga kure vasikana kudenga kure hanzi vakawandisa makajitwa chero kuno kuzimu pane vari kunyora mucomment section kune chechi futi kuuk vakavhara saka imimi maipani mari ifeyafeya imimi munhu makapa mari aripiye kaapudise mari kadzose mari varimudzoka sei wachone kutamba ndiwo makapa mari mumaoko uchaona ndipe mari yangu sure ndinogona kutora one musagara neye panosvika mari yangu yabuda magaya ndichiita action handi vanhu vake oita action vanhu vake kuti kuno kuti tourayiwa kunoku mari dzevanhu vakajira vanhu vakatora maprovident funds avo mapension funds avo vese yese hanga akashandira 25-30 years munhu kunoti bushiri njoma imwana iko zvinave kumarawi vanomuwanepi dhimoni chaire mai mwana iye zvinave kumalawi kokwa zvakaoma guys tozodzoka palife kana chikafu chauya kwai magara ako kwai naumba sumuka chiko chimbosheka mbijana zvenaiwe moshi haisitoko nhani tindo kwaisimuka tinewo andonyara kusunguka aiwa tindo igentleman guys musadaro iright size tinto unopfeka sezani bhutsu Shoe size determined. vafunza kudhara vazara kuinbox kudhara vazara Kana ruoko rwake ruoko tione ruoko hapana kana ringa apa nditori toda kuona saizi yeruoko chakakura kuirozori isaizi izvo zviguno izvi kumwe izvi kokwa bhutsi saizani ndichataura ndotaura kusere No, not yet. No, we're going to have main meal and dessert. And you ordered food? Yes. Hanzi muri February kokanaka kana kusunga inenge yadoruzawo anogumata masikana ivavo aiwa mari yakuzobuda mari inotobuda yakuzobuda uye ari kumirira zvoti kwai February hatane mari here kwai response yake yange iri after all hanzi mhosva ichi hanzi tendai daktole neensam atori pakutsvaga tendai hasi tombovanza tendai ari kutsvaga vedu uye kana uchidawo asikuda maritaini arisikuda vanhu vakambobva sina vasati vambopinda saka ndori neyese manje vese vanhu vane saka isa hatina extend nawo titori neoriginal flex ndepi varikutochiwa tinevanga vatori naro munhu anita mari munhu anita mari angu akawanda mazima gochidaya munhu anita mari anotoita kunga chadambura nemazino acho akaenda nazvo zvose ozonobvisa unorwa nesandimeri tafunga kuti muchaya nebhamusho tiratakona inaro masikati ndatombozvitsungwa ko bhamusho unoridii kuna sisi vako iwe aiwa kachida kushaya tonyarira kumatogona masema ndinozere bhamusho ndopfeka tikati pamwe dzichizere kuengland aiwa kubhichi uku yesi lorraine tiriko lorraine tiriko ava tiriti meki varoda kuona stoko bris varoda kuona stoko aiwa tiripo hedu takazvigarira sikana toripo tiri 31
331 madhesi kutoda kulasapa so kwanzwa nedhangari ndiani ndimosva uyu pane vada kupinda mukamera atita kuininga kuinbox atita kuninga kuinbox anzwa nedhangari ndiani atouya kuwhatsapp chaiko uyu stoko iyo nanzi istoko ini iyo onai nanzi istoko kutambira tasonononga ndo zvanga asikade kuona izvi zvinagaya anza aitonyangira kuona izvi ndosaka angakupe mari yako yo Leonora kwana Leonora iwe tendaika iwe madhepi kwana pai tendai nhasi kuti anozondibvuma chete nhasi ndomuzvambura nemubobobo tendairi kugara padhepi ariko Eastern Cape Eastern Cape muite kure kwenyu mega ikoko haudara zvanoda madhepi uyu Eastern Cape vatavaitira life yavo tiri vanzi timune life yatichakupai pane auyawo kuinbox iwoku akati kwavari kufananongawo ndipe hosina vanonzani varume madhayari vanonongawo vanonzani ndipe hositani havana kurorwa nahere kana vasingadorogwa kusazvida havo kurogwa nokuti kumadhayaris kune vanoroora kumadhayari kune vanoroora arikowo mashurugwa awo asi mazhinji acho anoroora marelationship anoziva ngoti handizobvumidza kumataura akatanga marelationship ndinyatsokuona munhu achindituma kuti ndinyekere uyo they are going kune couple iri kutoenda muna December pakunobvisirana izvozvo tichai announce kana vabva kunororana ndichazovaunza muri singu here uyu ari singu uyu guys uyu ari singu uyu muri kupikwa varume madhayaris masingu apa muri kupika kana kuti madhivosi kana vakafigwa vaya muri uyai panapa vari singu lava ready to mingle imosumuka utesa unononga tuone body view simuka hanzi takona body view utesa unononga ubhowisei muchanorohwa kumba vanonga kamusina kutasa vanonga andakuona ivi manonga sekamera handina chokorodzai sevanononga avo nansi stoko makaroriwa here makatororiwa aiwa havana kuroriwa futi guys havasati varoriwa tiriko flex aiwa nodzokera the same ndodzokera the same flex guys vari single futi vavachinonga apo vari single hanzi naabraham sanda tiripo hanzi naabraham sanda makadii henyu vekunonga avo kai muri sei vekunhonga naabraham sivanda makusigwa katlari okay ripo kugurupu ripi uripo mosha ndiye akatanga nejayaris aiwa kwete patakamuinterviewa
kwete patakamine mhosva ndiyakati akatanga nediaries vanhu vaisi hapana munhu mese manga musingazivi mhosva mese mhosva akazikanwa neni ndiri 1 asati atanga kuita zvokuita madrama anga atoipa diaries ndiye munhu nditaure etaura henyu muri kuziva patakatanga kuita live yakujarakara yenjusu vanga varipo ndiani yenjusu mukuziva sekuru vaifona chero zvenjusu maziva ndivo sekuru mhosva venya ndiye vanhu vachitofona tinokumbira kubvunza nanhasi kuna mwatiri kuona malevhu ekuyoutube achikuya tiingoti tokumbira sekuru vai vakataura nyaya yenjusu nanhasi izvozvi kuna vanhu vachiri kuya chi vanenge vaona iko zvinhu handiti ndipa wakapinda musikiti manje manje leyo wakakunzosumuka chete akatanga manje manje mhosva but you know what I started as a joke and wakatanga sejoku ndichitomuti ramba wakadzvanya this first skit yandakaita handitika ndakaita skit ndichiti ndichinetsa nemukadzi wangu achiti nda kuenda pasimeli mungamati kuna ndopa akatotanga ipapo first video yacho rakaitwa rine mukati skit yekutanga munhu aitaura nezvenjuzu achitaura achidzidzisa nezvenjuzu pekutanga-tanga akaita skiti yekutanga-tanga mavideos ake tisakamusumudza padiaries mavideos ake tichimapota padiaries akaita skiti yekutanga yakati mukadzi wangu ari kuda kuenda kwasisimeli chichichi ndoyanga ri first skiti yake tikaiposta tikatanga kuti forowai munhu ndokuti atangota maskiti ipapo ndokutoenda akakurumidza kusimuka mhosva hanzi tionei mhosva uyu vadaita body viewing ava uyu mhosva uyu mhosva achatamba kana vakurudza music ari single mhosva haana pfeka maearing hanzi akapfeka here maearing neizvi haana mhosva nhasi handisi kuekta zvezvekuekta nemusi haana mbowanda mhosva uyu aripo ndiripo one guys ndiripo one maswera sei nhasi hamusi kutitukira maibros one asi ndagona nhasi magona ndagona ndingati ndabvaru ndapuraudza kudhara dei ndakudhara ndaitwa pati asi ndachansa nhasi saka ndachansa handiti musi endakanga ndakaita awanda imwe yekunetsaiya asi nhasi hamusitona zvemaibros asi ndakaisonhasi saka pana torai mascreenshots ani majera kundiposta torai munondikanda mojera kundiposta kaevriday toraiwo posta ukuda wana ari serious murume okay hanzi pari kudiwa murume ari serious wana ari serious chete one ari serious chete murume ari kudiwa nasisi avo vatsvuku avo pari kudiwa nasisi vatsvuku avo asi pana yeloboni pana pariri panapa riri kuda chi riri kuda one murume ari single asi one pari kudiwa 3 pari kudiwa 3 varume kana muripo varume montibatawo paita 2 manhanzi stoko 2 mastoko saka modi montibatawo handitika montibatawo todi tona kuchita kuti makabuda sei hanzi nason point maibros zvichona vasinganditori mascreenshots asi ndakabuda kudai vanotambira kana akashata maibros kana akashata ndo vanotora mascreenshots kana akanaka varoyi naiti zvavanoita kana akanaka varoyi havatori mascreenshot kana zvakangoti bhendei kudai sandi mascreenshot all over vatozokeri nawo vanotosiyawo pano ndinadiwo zvamakimi zvamavakupe maiering akadofanana ndindai taurako tonga maudzana kuti hanzi zviri nanhazvo ndiri kusvika ndichagona ndichasvikapo chete rambai muchingondiseka imi ramba muchingondiseka pambe muchingondiseka pambe kutoipa shungu ndei ndichinyatsokunyatsa kutomaita svika akuda ndazoseka nepfumo yamaita masikati hanzi jadhari jii musoro
Dari soro ndaseka neve ndiwe. Kuzonga gotkidi. Uti mwana unozokupa vanozokuma zvese. Mwara api zvese. Mwara ukashaya. Mwara akupi zvose. Unoona magaro. Unotowana dakolina. Dakolina anenge ari tii namandevele. Dakolina. Nemandevele acho anenge ari tii. Pasitacha wanenge akakupawo. Plus antoona. Haungazonyi zvese azviti. Vana dakolina muripo here uko. Julie taura hako. Julie. Aso uriko. Uriko here. Amazvo kuzeni kudaro. Iya here vanototaimira kana wakato zvinhu zvakango havakwanisi kuona anything that is positive munhu. Vanotasa kuti chakatoipa ndochavanomufokasa nacho icho. Hansana mbona the worst group ever like that. Vanhu vaitoti ndenge pakunyepa. Unonyepa here. Sisi ndakatori bloka kutodelita. Ndiri kuona china mufoni mangu. Nanzi looking simeni. Thank you Angela. Ina handina wandawana here naye vedu here. Mudzimai ndoda munhu ane zvinhu zvake. Hapana here wandawana. Ane zvinhu zvake zviri. Ane zvinhu zvake kubva kusoko kusvika kune property. But inoziva kuti mhosva kukanyoramba wakatsika ka. Uri kupinda vana Jafu manje. Uri kupinda ndio competitor yako. Ndio sasa naye guys ndikunyepa. Ndikunyepa here guys. Munomuziva Jafu yaya anoita zvemakomedi. Jafu yemakomedi. Haisiri yokombetita yamhosva iko zvinhu. Mhosva akangoti apay his game mbijana. Haasi kusvika ipapo. Ndikutokuudza mhosva. Ndikutokuudza. Because zvako hasi zvokumanikidzira. Andiona. Hasi zvokumanikidzira. Unosvika. Nokuti right now pafeyafeyaka. Mamwe makomedi akasingaudzara pafeya chinotera chokwadi. Palive baba. Isinganyeperana nyika. Ina hangu hapana chandinanzi chandoona chavanoita. Handichatombouteveri kwai comedy achondoonawo nyaya. But comedy chacho hapasini. Aiwa, thank you so much. Chera pandakasonjaya maziyo ndakamatenga ndiakarekare handizvo ndakamatenga epini. Aiwa, ticharamba tichipusha. Ukusvika. Manje sure Jafu akenge ari pamberi. Asi ukamhanya chako nepesika handokutaurira. Aiwa, I'll try my best. Ndokuti manje ndio inenge competitor yako iyoyo. Ukuti wentechiti tikamanya kutomanya. Chii chinoyi mofi nayo posha tizivi. Amene iwe posha asi wakambomukumbira ukanyimwa kani. Cherry Pocky love. Exactly zvenyu mama Jane. Hanzi mhosva is good. Ari good zvekuti guys ndikupa kusvikira next year January, February, March, April ukasadzokera masure ka ukaramba wakadzonya pamakomedi ka Ndichambozama kuramba ndipusha. Ndotokutaurira because masumukiro wakaita vanhu vanostrugula muindastry yenyu ikai umwana But very true. anditauri hangu palive vakambotenga kuti tikambova makita mairi asi hakuna kana kavakanes vakatodidona vachose vamwe vacho vari muno mukapa unovaziva zvinhu zvekuita zvinoda persistence. Unokuramba uchingoshinkira uchingoita unogona kuita zvinhu zvisinganakidza uchingoramba uchingoita. Nyanise wakarima pamusika una kusvika rurimi rwasvuka here. Thank you mama Jane. Handingambotadzi kudya zvinhu zvinonaka nemhaka yekuti handina mari mumba ndakatoiruma onyeni iyoyo. Akatoresa mupoto akatoibika miki akasara chingomanyisa mhepo mnainene onyeni. Hanzi mhosva uri hanzi paropasa apa vanhu vari kusvika kunopedza masport. Hanzi mhosva ukuenda kure ufunge vana true zveshuwa nokuti vamwe vanoita zvokusvika pagive up. Ona icomedy guys ndataura chokwadi hedu madhairis panapa tingotaura hedu panapa vanhu vasi vamunoziva rita comedy right now guys vazhinji unoyasoona kuti sometimes unogona kungoona but hazvisekesi hapana kana chocho unomboseka uchiti ndikunakirwa nacho hapana. Kupi ndopamunobatawo kunoku munoziva kuti chidisadvantage yamunayo chiteka ndeyekuti masikisi enyu muri kumaitira kuno kupi South Africa dei manga muri kuZimbabwe ka dei makasimuka because uri kuona Jafu yaya 2021 miremoni maindosis anenge achimafushura maZimbabwe anenge achimabata kune zvekutamba because aunganidza and akatenga slow vanhu iko zvino ave nemanumbers
Plus ndakaona kuti kumba kune machance kuti chero munhu aita shop kake unoenda kunoka indos munhu akatengesa matemba ake anotouya kwauri manje hakuna handitoona kuno kumanje vanhu vemuno saunoindosa chiya hakuna vanoita zvefacebook but kumaplatform avo handitoona yesi tatenda yesi muningina ndepi kuno kundokurukanyai kuno iwanga uri pazimba apa ona ana chibhebi honde akasitagula nguva yakareba ana handizii changu chaitika chirwa mwana yashi is naturally talented zvisingaiti but ndikureva kuti akatanga kudhara ana and people were not even noticing him but ana zvinhu zvake it comes naturally maspisi ake mamwe anozvisasisa kuti unodogona kudonza musodzi chekutoiristit akaramba akabata yakaramba akabatirira iko zvino atoenda mwana waitosimuka next day tichitaura something else ndo kwauri kokogomosha atikachera mhosva ndakakuvara neiya yemubogogoya oya ndakaita ndini yembogogo ana dreads vajara undoona ndine wigi kapamwe ndiri palive hanzi anonzi ani comedian uyu anogona timufolo anonzi mhosva tv mhosva yakanga yavhagwa ikukavhugwa imwe asi yakavhurwa imwe yandisiona ichifanchena kana any postera maiwe iwe ndakabandisi ndatsvaga ndifunga yave nevamene yakutosvika close to 50 yakavhugwa mai manje 50,000. Thank you, Lauren. Thank you. Elizabeth Leipi. iye zvino zvisi muchibva kuno kwanditi munongafanira kungadzoka makugona zvese zvandinoita zvei ichikapa ndinotokudzidzisai nichikapa ine hangu ka ndohonyara kuita palife chete saka waiti musaindaizvitisa payai cherries here ndota nefamba nesaidzengu cherries ode mama nasizoza kunyanya mama abati mama mudzayari vazvijaira noomesera vanozviziva kuti vatongotaura vatoda nani aiwa chikafu chikanokatikorikwesa madrinks emahara vachibika vakanonoka padanapa uchaine madrinks hapachati kumbomwa isu vakanonoka kuunza vakatikanika kuya nepamadrinks asi vanenge vakuunza vakusevha uko vakuisa vachisevha avo vanotirasikana vakanoka kuti pano vanhu vachisipa maraundi imwe emahara tingagara muno 3 hours sinapo chikafu pasina chikafu chambouya naini emsoko kuri seisei thank you hanzi musatiratidza unyara apo asati kwava nemusic guys kurumborera imwe yechirungu amene iri kuita pasera apo tibek ndakataurawo nenyaya yetibek pane izvi pane vanhu vakuru hatitauri nyaya dzematibek mama vanozvisi vataura kwanotoirova tibek mama taura tibek vanorova tibek taurako tibek kuseni asi vanoenda chikwekweta chekunyatsa kukwekweta haina hangu yandiri kunyepera yahaditangu aya but munhu akangogeza haina hangu yandiri kunyepera handitambi iyoyo handitambi iyoyo nemanhuwiro anoita masvada masvada ivana anonhuwa unokawo kutovaudzai kakutoshevha ibaba ndoda kutibheka asi svada ragara rokonhuwa kana svada rikangogeza harinobuda harimoi asi izvo zvaka something chekuti munoti after shower muchingopedza kuita shower baba muchikogatitaura ichokwadi zvimwe zvinhu zvamunoda tibheki ndozvinototi mazuva anaa itai karikulamu yenyu iyoyozvimatibheki zvino zvinova zvitoiko iwo unenge uchiri mukadzi anenge achiita basa kuti naiwo matibheki iwo iye anoitipei daisai vakadzi vachikuita effort yose ivo varume vanoitei vanoitei kuvakadzi aiwa ndo patinotizve vamwe varume vanoitwawo zvinoitwawo vamwe vari kudya vanhu ndo panoshanda staira yainonzi 69 mumwe wochidyawo kuya kumwe wochidyawo aiwa but ndida kubvunza angu bvunzo chaivo chaivo aiwa mirai ndibvunzi sida kubvunza idi chokwadi chaivo chaivo andika
Mwari achisika zvinhu zviviri zvanitika iyo mbonipopu neiyo iyi aniti Mwari akati chii akati zvingazvidliwe here kana kuti akati ngazviitwe zvazvofanwa kuti zviitwe akazodzidzisa vanhu kuti zvodliwa ndiani ngepapi pamakaona pachizazviryiwi iwe paukona pachii pano zvoryiwa ndapapi pachizazviryiwi ngepapi paukona kuti zvoryiwa iwe ndapapi iwe mitanga mataura kuti pakama iwe ndiorudzisa vanhu kuti vanhu vanga varye ariche ichangawandudza kuti ndepapi panoii pano zvakaziya hazviryiwi ngepapi dai paine vhesi vanhu ngavamboita zvinowirirana nepatina yake hatiri kunyeperana inoti pasi pano hauna kunakirwa kudenga kwaukashaya denga racho matibhegidla henyu haapoti unoshaya kwese nekuomarara kwarenge rakaita unoshaya kwese ukashaya zvinane nditi bhegwe ndiri mupenyu aiwa tine makapozi kavanozonyara tine makapozi tikutovadzidzisa kunoziva tibheg api kumakumudiwo mutasvikodhimanda kuti ndoda tibheg kana vasvika kumba kumuvai wenyu ndo vanotosema madhibha kunini wenyaya auizive iwo uteziro nzamhosva ndiani yazoziva haingona zvinoita anoona masamba nditi masamba anopinzwa muti achibuditswa achibuditswa saka mabhora aya yanditika uno anonge achipinzwa mukanwa so uchimabuditsa uchimapinza chiine mabhora chete mabhora basi haisiyo kate kauya nopi asi bhatanati here ndosaka chichifanira angorikwesa zvoka ndohwisisa zvandisingahwisisa ndikunyanyofara aiwa zvinonaka uchatadzisa kudya maguru aiva kudya maguru nganondodyiwa manje vanazvo bhega arimboita 3 hours aisa bhega ndiani odi kukunyepera iba vamwe vaona chikafu chavo regai chino regai vazvidyire hachiti chavo chauya chikafu chatanga namachaika mungodya imi chikafu chenyu chauya Chikafu chedu chauya, very nice food. asi kanyama ekakakurapo Yakakura iyi. kakura imi ko ndiona mabhega uyo waisigwa zibhega panhasi mazichips acho Kuda kuona iya yechicken yekurepiwa iyi. ndiyo takamirira ndiyo takamirira Kumira yakarodiwa yataurwa. isai grace namatai vasikana mudyi kutyei muchinopora chikafu muchimirira isi vamwe isati tapuwa chedu asati hadzidzingwa yedu muno mutogara munosvika kunguva dzatoda o 10 saka muri kureva tine kumabhawa ma10 kefi ari kuitwa kuti yanga yapa idya henyu idyai vasikana idyai musamirira isi pamwe chedu chouya na 10 ino nevhano idya henyu makasununguka kusununguka mavapinza bhizinesi maoita zamawe ari kungoshanda imi nhasi pano tisakatohosta munomu tisakatohosta mbinga tisu takatora matebhuro chaiwo muno aijuku ndiani vanhu vanodena comment section hauizivi here vanhu vanodena nhasi tendai molina akatodzika mawe anenge achimbokanda mafireworks akari mucomment section imomo ndakanogausiya mari yandakucepta vachimbokanda mabhomba ake chete ari mucomment section ungaidii comment section aona zvaunoita aiwa madhairis anogezazvo madhairis anogeza shato chiko icho
Ngowena chizvivaisa pachiputira apa kwavachuya kachiputira apa inyama inofuta ndoifarira nyama inokuititidzwa inopfungaidzwa iri kubuda isupu wo vari kupisirwa nyama indisa emhosva iri kutsipikwa nyama iyi pane zvinonga zvichitoitwa ipopapo zvinonga zvichipiyaniswa ipopapo kutotsipikwa kwamunoona nyama iri kutsipikwa nyama iyi muto kutsipikwa kudzinga mamhepo ehonde yatsipikwa kudzinga mamhepo handina hanzizvo hanzichi ndaenda kupick and pay vanotengesa matiketi asi vati kwanzi matiketi avanenge ari chidhura than online paonline yanga ichiramba ndakaona kuti online izvo zvino zvakachipa saka online yanga ichiramba saka ndichamududinda ndichitrai nhasi manheru chandabhuka ndechenhingirikiri ndechekuenda kwaNelson kwaMandela uku hanzi neuyu hanzi lo ndiri munhu ari go manje antaura lavhasi manje antaura lavhasi yaanoda nendai comment section ukaunga mudii kuna ari boasi sterek avane shuwa uda kugara kumashure kweda nani ndikutaridzei hangu mirai ndingokutadzai nei vane shuwa uda kugara kumashure kweda au nenoiziri pano vane shuwa nayo patatanga mhosva pachatanga kukoira pachatizaita asakandirwa mari unopiwa mari mhosva muno unopiwa mari ndichatomboya ndichiuya ndichizunguza mutaka wangu unopiwa mari makapfeka ndikikire imi munoenda kuona nawotafrana ndokugadzira mazimbabwe chinoita manamiki uyu muchinoita makomedi imuri kupeka muchizunguza muchididi munopiwa mari makamira panokandwa ngwavha aurwadzere kana nditori panapa wani andichatowabesi hanzi noyaurwadzere foto kuruboshwe banga kurudyi guys togeza maoko isi banga nefoku zvei togeza maoko I don't want to embarrass myself. Melody ani zvatakutofa zvengenzara takamira kugona inini kuti kulanchi uku kutohodha zviviri laiti tikati andonofidza navamwe mberi uzoya ukabvutoti pai ndakakuita soya nyama iyi iri kuya huku yakarepwa iyi ito yatida kuziva kuti inenge yakarepwa inenge yakaita sei handisi hedu ndiyoyo ndezvede zvauya zvimwe mana kuitonga mbambaira apeno mai mwana we imi dlai munyerere dlai makanyarara kuitonga kiwazowana nyama ikupinda ndataura ndikandoda shatwini kuongota zvechikeni wani yakarepiwa aiwa ndoda yakatsipikwa ino kutsipikwa uku kudzinga mamhepo pano uyembodi honde usazosvikigwa pano kukara kane kumira kuti zvichidzima mwoto idlakazvipisa kudaro kodla zvichipisa kudaro zvichikungaira kwaidzira vidzewo zvembosva ngoti tijire chija tichoda izvi kuzorewa ndozvedu kazvataonda chicken yacho zvinozovawo chingofungaira wiki zvino zvandisagona kuibata zvino banga racho wari kwauri wari pandiri
Musarova nemaoko sha. Unozoguta here uchiita zvepocket knife. Rova nemaoko usazvinetsa iwe. Rova nemaoko. Ndia machips ndianapa. Pane muridzi wemachips apa. Asi akodei kokoko. Musha. Musasaratidza pa pakamera ndiko nozvinyama. Unozvipedza here. Unozvipedza here zvise machips nezinyama iwe. Hanzi natatenda moto aita toshaya kuti ndeweya meno kuti zvizvo nyama ine ichifungaira kuti kufamba sei. Mazotowana mese machicken donut is. Iri kunaka here. Iri ainoda hangu izvozvo. Consider kuti muti isire machips apa si on the restaurant. Size of man roasted vegan. Kwetu kuna zvose. Muda machips eri size of man. Komukosanganisa kazvose, sanganisai zvose hadzadzi. Kuti ndianiko akadaro mwana wamunangagwa vouyi. Ndianiko akadaro. Mira chimbowa kuti machips achanaka here. Mira chiwe kuti machips achanaka here. Inangu mwezi substitute say machips. Spinach and feta. It's a mix of spinach and feta coated with a chicken breast. Inangu substitute my vegetable, muise machips. Mbabinzi veggie. Ayo chicken ndio uya wesa machips. Sekuru ndipeo kaniyo macheka. Iwe nyesa tirege iwe. Uya ukwa iyo wechi kutirege iwe. Makuti shiya nyama. Uda utora bizwe. Aiwa, chiwe. Haina kuiga. Ndokunaka kwacho. Ndokunaka kwacho. Anikubuda ropa iyo. Aiwa, inozi chiko, anikuku dimiti. Ewa chindida well done. Aiwa, ndoda iyo iyi. Inondinakira iyo. Bata badise masoto. Zviri kunaka. Ngazi chicken panado chicken. Hanzi woko ino na Mugabe. Utambana na Mugabe we. Atijaidzi. Kamari ngoje ewe ngorova unyerere mangwana kazana moto siroti ndodai ndikwa kuzviziya ndodai izvi. Unoziva zviro usingasiyi. Pane musoro ziyega master. Idoro rinonga rakatsipikwa mukati mebhodhi. Rakatsipikwa. Ndodha ndachida kuhwa. Sada order. Ndozouya. Ndozouya zvino sangona kujema mwana. Ndizvo zvanoziya. Aiwa ndododzwa ndodziwa. Kune zvasingazivi. Inangu apa inangu muriwo nedovi uyu. Muriwo nedovi uyu. Spinach, creamy spinach. Creamy spinach. Aiwa zvanyanya kutsvukawo nyama iyi. Aiwa bodo. Aiwa but inonyanya kutsvukawo. Ndoine hutano. Inondinakira ndikunyeka. Mine is coming with chips, this one. But I get chips on the side. Okay, all right. Wangu zindipa wewe zvaisa mukati umu. Futhi creamy. Kwe ngasabuda ropa ya big bomb rate.
Zvinoda kushika. Inonaka. Kufunga kondo kunondonaka. Maina nanda yangu andibvise mavegetable mandisirawo chicken machips na naka. Mwatiwe. Kama usa disikuravidza kwedu imboravira wapo. Imboravira apa. Mosha ndo chicken yakarepiwa kai. Imboravira. Cynthia, I'm having this. I'm having this. This is nice, smell it. This is nice. Very nice. Why you la mungu guys akamruwa ndikuti ndalei bedo ya msinga wewe wana wapo. Izvi andiri ku live izvi. Izvi tunaka. Mai. Zvikunaka. Imakala sikwa mimi. Mai. Makala chinya mashaisha mazora izvo. Makala sikwa. Mai. Makala sikwa. Mai. Handi kunaka bai koko. Ndi kunaka. Cynthia unoziva zvose iwe. Iyoyo kwa ino chicken roulette iyoyo. Iwe Cynthia unoziva zvose iwe. Takangwarisa Cynthia. Ngangwarisa kakamuri. Ngangwarisa. Nalichonga. Thank you Tatenda. Asi zviri kunaka acho. Zviri kunaka. Kunaka mai wewe. Guys ndakagona here ubata fuku in nice guys. Fun. London tikasvika. Ndizve. Ndizve re nice smell. Ndizvozvo. Yeah. Mwagona. Ndomabatsira maita rekuguest house. Ngauri kugona bata futi. Waterfall. Ya uri kugona. Hauna tsora wamagaya ndi. Aiwa naye machips avanonaka machips aya ngavadzoka ndikatira kundigira vamwe pasaidi ndotoenda unokumbulela machips aya anozondipa machips ava ari kunaka Kana rolana yawe. iri kunaka karoleti kunaka mosokwa ndipo nyama naStella Avari kunyatsokonzentrata nekudya kuno vari kula Stella wacho ndiani? aunazvizvira Ndewepi Stella? Ndewepi Stella? avapuwa mvura inotonhora mfiriji ko panapa ndinapuwa mvura wani kumba minozoda puwa chikapu Zvomanomshura vano. ngachikuya esilaina tori nene nhasi hatikwanisa kutaura tikungona ndamulemura ndomiwo inodyiwa nevanhu vane shuga. ane shuga diabetes amai isati nashuga ikorova ikorova asi zvegirini zvikowo izvi haisi ndikiri green paper handidi kana kuivaona green paper Ngara mhiripiri. iyi yellow paper kai irobhoti kai aiwa ngavabvisavo zvandizvidi Inamukatobvisa 80%. aiwa ndandipatira ndipa machips ivo vachisirina nhambo ndozvida ndiwainva nozavidi kwako mutsa Ipewo munyu guys. Takutorongedza Sekuru. kumba tichinobika. ayo muso mune makamera utipinzisa bhizi panapa Sauti nemaspice 1 month ndisingatengi sauti. ichilayo yekubayo zvefoko naizvizvi gaizika ininika nditozvirovera nefoko zvefoko naifoni ruoko rumwe rwakabata foni saka zvefoko naizvizvo ndemwe nyaya chinodya muromo neifoko nezvikanyanya kunesa togeza maoko chino zvapinda mudumbu ndozvichinipoden because zvaunazvi
living our best life. Kuba tingova noshiya kana chauya mushiya futi. Chiri sunakawana. Chibhadhara mari. Saka uda kuti unazika wei mwana unodyaumba zvosvika zvashisha because zvinoda kudyiwa zvichipisa ukaona svika kuti kutunhura chiro hasiyana nake azvishisha hadzo asi kusangana kwazvinenge zvazvo kana kuti munhu ada kurya kwai kunudza munisa asabe nyama asabe munhu kwai kudza munhu asabe munhu tiani kuudaro so imeseji mhosva gara kanaka wani kanaka mhosva asi kutamba nayo anondoenda mugirazi iwe uri nani molino waiba zvimasosi zvekunandozi zviya indakambotora chitobhasko unoziva chitobhasko chinovava chiya ndakachitaende kumba ndikazozvandasambaaaabaene zvisanangochitora chete chachanakawena musi woyo chachanaka ndikachitora kana ndabhadhara mari vandisika ndinoenda nazvo Thank you. Lemon water. Iyo madziso nyamboda. Hello. One of them, Why munoende kunotora titorerewo zvimwe namai majari kune keke redu riri panapa rinoda kuchekiwa ndakazvine keke iyi kwai madzimisa chanomboita mariko ipano nehanzvadzi imariko madzimisa ipano chigaba chikeri chegaba hamuna maturitas here hapana panotengesa kuti waturitas hamunei tosheya tikatenga ipanze kumana 25 rand chigaba ichi chakadai ichi nobvumirwa apane shopu inotenga akasvika hamba madrinks munouraya vedu we kuzoti toti imari but marovawo times 3 aiwa hatachitengawo zvemadrinks 25 rand 1 mvura aiwa ngazvigara tonomwawo kwakachipa kunana nandosi akachipawo kumadrinks tomuda munofunanga ikoko aiwa kana nemawo ndiwo atakaita wainai totenga madrinks mangati 50 rand drink 1 atitoita zirestaurant budgeta budgets 2 liter and 2 liter chaitosheya todira voti pamagirazi diradira 25 rand asikana wakana dzimiwo hanzi brahman aiwa rati mukondo aiwa rati chiriyo zvitiri almost 40 pano by 25 rand imari 40 by 25 chi kagaba akadaiwo kadiki yacho kaya nekutombodzi chiplastic beta chibhadhi chiya kagaba kakadiki akaya imari ishe kudara tada kutengera imari imari 25 by 40. yoko ngakuita mariyo imari lonora pachigaba chakadai so chakadai so chigaba chekokokora chakadai iwe inoza 25 rand inotenga 2 liters
Totenga tichazeko kapuisa mani papa 1000 rands for 40 madrinks makeni. Imi atuenda kuna ndo totenga watu Somalia stock price. Tuenda kwa Somalia kushop. 1000 rand guys. Ye drink. Aiwa Joyce, ndavhunduka pakuti cold drink 25 rand. Ndozvadavhunduka. Dei 25 rand yaenda kugadzira pane chimwe chinhu zviri nani. Pandingi kiri pachi cold drink. Aiwa kana. Bodo rewanda mukutaura muno ndamubvunza uko. Amarula muno. Ikuita 650 rand. Amarula neta. Aiwa. Amarula 140 rand. 140 rand. Muno muita 650. Ndamubvunza ngati amarula ndakutenga tenge kana 4. Chikani 650 ndabana kuti maita basa. Ndidarika. Shakura ndipo batana. Guys, kwa ingo titengereka madrinks ari chingomwa. Titengerewo zvemadrinks. Ukulanda namba zvore. Ani? Group ino. They WhatsApp. Asi ndikotori. Nai, munhu akatara kutengera madrinks akatoka zvendotengera madrinks ndiani? Bamini. Endeseka futhi. Asi munhu angari mwe ndigodoni handi? Godoni ba. Yai pano. Ndigodoni awu. Imi. Aiwa chimwe ino mvura. Ndiye akadaro zvefu. Aiwa. Ngoma Gordon kekera uya. Ngoma Gordon uya ipano. Ebe ngatitendei chiwongo ide ngatitendei. Maita basa mudhaya wedu we ona ikekere dura unzwa ini. Tichachisheka keke vhura itoni. Wow. Wow. Medu we misrewo malafu ni Malex eh? Tene mekamera. Chico flavor ino ndichi. Ah? Hello babes. Eh. Alright. Wow. See a nice cake. Guys, keke hiro. Rugadziwa neumwe wedu ni type asara kwa pina. Zita lako unozaniwe. Trish cakes. Trish cakes. Trish cakes. No, Trish cakes. Mai kubva muno tinoita mudumbu tisakaite mudumbu resa iri tinoribhotora tikati so ndapina iyi Natonakirwa mosho. ukuona tonakirwa hanzi makabata fokumeli Ndakabata. haakaidzipa Tango jidiwa ichizi chete yangu. but zvaa zviri kunaka zviro zvizvi Aiwa izvonaka izvi. Akona ukuba akona sina yefu. aiwa ndabo ndaright no ini inoza chi almost every time unoziva kuti pese vandu vaikuno kumbi unoifarira nyama iyo yamenosei Yenda about. Asi imwe menu yayo yakaita sei? Na bega angachidloga kwa kumburire bega rakadai. Koma bega rekada kuti ndingatwa bhegi Uya oda bega. rakakura bhega kutoka Zuombe rakadai. kuita sekushimba muno maitotumbwa kuda wakanaka Takara takagona kwa wedu. taura Kamera ino nyepe. cameras don't lie Kutira zvipa munhu. Sasa tunakusanga siri chakaita. direct Iripo up yacho. Nchakupa ndodisa siri chakana nini. kuda wakanaka Kandikita mafiri chavazo chukiri eyebrows angu nokani ngobuda. anonga akari azi wasi kukara It's not until you fall that you
Sikufosa sirungukuti aiwa ndengari palive alright chitoma changu foni ndifonyere mwana ari kuona hanzi we need more money wona vana vako we need more money lesina ndapa 400 rand kutamba magemu kutamba magemu kwavari kususu ndivasira 400 rand magemu zvese zvana zviringodhura wani ndikabhadhara almost 200 something from Cape Town to here. kubva kwandabva asi kure hapo mari yedipasi Breakfast rate kantozive pana. asi matendani Breakfast rate ramu. Kwena ndambobhadhara so 1 talk. izvo vanhu vachingobvunza nyaya yetibheki nguva yekudya ivanzi vakudayira namuconversation imomo anziko tibheki chigwa minowa azvivekiwo wavhara hanzazisinotora madrinks chione kuda tinenge tiutengerwa natonaniki hello saka mari enda kwai mapedza itamba ikana iwe makana magemu yacho tiri kuita mari chi Pana abodara mugroup unoziva. kabobva mawi Maybe ndechekukasino chete. That's why ndambochita find out network. yacho iri pikwa yatisipiona isi yanzi kwai timwe madrink ndawana kuitsvaga ndawana kutsvaga komenti yanzi hanzibosva unoda drinki toda drink isu naye wauidakuida komenti yacho iri papikwa yatisipiona hatina kuramba isu tatenda madrinks tirikumada isu naporamba madrinks taiti karamba madrinks naimwe hamusikuda madrinks mukuramba naye hamudi madrinki tukuiti tikegwe madrinki aiwe tikutengerwawo nemunyina wedarara kai maramba madrinki tatinomboramba madrinki tikutomada isu hanzi torai madrinki totora komari yacho tatenda kwanise mationi udani ngachindibhadhereozonipaati kosa hana imani ndindakumbira mvura wani naishewe Indatokumbira nende mwana yauya tatenda uya zvokwanise metimwe madrinki tawana nyota mukomagodzi kwai makanyora mugurupu imi usarowe kuzimbabwe utaure nesu okay bye bye my dear hanzi nachachera ukwani zvewe indakura kaini handakakura kudarika naicheri ine bhodhi yako ya haukwani cheri hachandidi mubva wakambodii ndakanaka iye zvino hapeno kuti ndifarira asi wakanaka kukufarira kwasi hakukufarira kama unoita poliandri ndoitawo chipiri kudaro woenda kuuk kugadzirira mapepa veduweka mukomagodzoni tomwa here madrinki panapa kozi izvozvi makatipromisa pana taisati madrinki edabva kwamuri yes Can I take it out? yes amanzi wangu adayira mukomagodo muchagoda kurova here kekeri izwai akuchinja asi ndakata nekukapa rungai best mogona here kuridya ticheke kana tisarisikanganise kwavamwe mai lolo tomwa tisatapuwa mari yacho asatapuwa mari yacho nayo godhoni molini waramba wachinja statement godhoni wakurambavo tongoma mvura ndipewo mvura ine munyu
kiri kumwa mvura ine moyo. Vanhu vada kutesta. Taura ika mukuda here no problem aiwa rinongochekwa kudai morisarosara rakaningikisa kuti vanhu vakasapedza rochekwa zvakanaka hatidi kuzokangasa keke rabikwa nenhingikiri rinenge raikwa nemunhu Gavauye kapakamira timakete keke. Wewe mumira hapa tichikuona hii. Nda kubuza kuti mune chii mukatunga. nai Kuda kutoita. wauye pamire pakeke ravo Wewe Uyaitita interview sisi mayane keke kai. Maima keke. maima keke. Uyaye. miuka anzi yako apo zvinenge zvakuda kuita Uyamira. zvakuda kuita Wewe mumira pakeke renja. Sakuziva kuti mukeke menyu mune chii. chindakamera Chabvudza izvamuda wabvudza. Zimayane keke kumadhairis. Saka tisakuziva kuti mukeke menyu mune chii. Ende rinonzi chii. black forest Nyatsotarisai makatarisa kamera vanilla ne 5 star. vanilla ne 5 star. Saka munongotaura kuti mune vanilla ne 5 star chete. Yes. Saka isaizi ndeipi? Mune masaizi mangani? Muna machi? Masaizi amunogadzira mangani? Oh, my size. Yes, any size you want. For iri munoriti small here kana kuti medium mangani? Mibvunzo yacho ukuti. chaiyo ndoida vhidei Muno iri large. Medium ro cost how much? How much does it cost? Nyatsotarisai kamera. 350. Rate 350. Saka ndope. Okay, munowanikwa kupi? Munogara kupi Cape Town? Minaton. Okay, as for me, my question is, looking beautiful, my sister. What are you using? Secrets. You are looking good, my dear. So is your cake. wagara wangozvidza Wakasirakanaka kachokoreti akadzoka kafarira. Tasara kunze kwatese kana risishaka. Unonzi chi? Maima keke. Or Trish cakes. ndorinotoita Maima keke. Maima keke. Vamunogara muchitaura. tisi takangovadadiza kuti maimake saka tichari kuzimbabwe vari kuzimbabwe ngavai ndafunza pamwe tori Ayo. azivemwenda mberi tisi takamuti maike makeke wokuzimbabwe iwe wetamba makeke wokusouth africa Cape Town. Hanzi nalinda, hanzi SA kunospaka hako mhosva UK kunosvota nalinda Brooks. mora linda hello ndozvavataura tomwirepi guys tomwira mundo here kautochinja kazise 500 rands linda brooks linda moro Linda, how are you? How are you, Linda? handicheka whatsapp sisimeni manje foni ndo yandinayo panapa zenai molinda ndaisa 1000 malabo nemalex uchidaivao Mari drink yauya. yauya imwe Aiwa. Imwe. guys hatitakaiko kuinda kunomwira madrinks edu aya tapuwa mari guys Mukuru wangu takaibawa kani. toenda kubhawa mamba vakapfeka trosi vanopinda handi vanenge vanesu here vanenge vanesu there's nothing wrong titagara navo Tongwato 1 2 3 things. Tiri moti chimira. vasito madrinks izvi vanomwa madrinks izvi Thank you so much. mukoma Gordon, thank you very much. Thank you so much, Mukoma Gordon. To the Colin, thank you. Thank you so much. Thank you. Vari kupara. Saka guys, Savannah muno mukwaita 35 rand chibhodhoro chiduku saka achidi andei kumwe.
telefoni imwe kaela Imweni ndakuda kuto yangu handichaitoiti mhosva. Ice is finished. Saka guys ndakutochinja. Tatenda vanhu. Eh. Unoti vashekere stokwe. Unoti tichidini. Tichivatambisira stokwe. Rega dai vaiswa magate tivatambire mukombe. Thank you Linda. Asi kumbotisa music uyu, asi kumbotisa music. Na Molini waisa uyu. Tatambira Molini na Kumagodoni. Tambo vatambira Nandi Stop. Aya vanongotidzwa kunotenga ndikuona kuti dhayari dzine kadzati ndakuda kuti yangu mhosva dhayari dzine. Aiwa tinotsvagara nekuti zarako chamwari. Aiwa gara nezarako. Hamuoni zviri right kuti nditwa mhosva dhayari dzine. Gara nezarako. Diaries kuona kuti inonga iri kufaya. Diaries dzakakwana. Kuna maitisi diaries. Kuna dzimwe diaries dzakatokwana. Ndikaitwa mhosva uchakavata zvakanaka. Aiwa yako inofanira kuramba iri TV. Mhosva ngaigara iri mhosva TV. Aiwa yako inofanira kuramba iri TV. Nokuti TV inongobudisa zvinongona. Aiwa gara nemhosva yako zvako. Kana kuti ngatiswape mapeji mombotora mhosva ndombotorawo dhayari. Kwaikwenu dzirigona. Anza ndizorigonira simeli. Okay, thank you so much. I am so grateful to Molini. Dance for Molini, please. Apana music. Ndida kutambira. Aiwa tipinda kwa Molini tokutambira. Tambira. Thank you so much. Thank you so much. Saka zvuta guys munhu paina mhosva anoda kuchinja musare diary nepage yake. Kubva mhosva TV kwenda ku diary nekadzati. Kamari gara nezita rako sha. Kana zvichinetsa ngatingoswapa momboendawo kumhosva. Ndombouyawo kudiary. Gara nezita rako sha mwana. Mainya kutevedzera diaries. Diaries ngotipawo break. Zvatiita zvose munongotevedzera. Munongotevedzera. Tikangoita ichinomatevedzera. Chiche chinomatevedzera. Munomboendawo. Tsvakaiwo zvinyuwani. Zvinyuwani zvimewo. Kunyanyawo ini. Aiwa, chimbochinjaiwo. Mwenye kutevedzera ini. Aiwa. Mai 2021 mutibati. Izi. Ende. Mutibati. Ina front. Mwenye kutevedzera zvizhinji. Hanzi madhairis ane kalove. Ane love. Asi thanks hanzi mhosva dance force. Ndinoda kutotambira mariyo iyi handike ingangoendi zvidai pamba zota radio. Zvino radio hapana. Atotamba kumberi. Ndakadaitambira. Kwacho kwanonga munoziva. Na vanotichadza vanogara muno. Wakula mashona ayo. Musaka zvori chikamba nezvokudai chitobani. Hanzi vamwe Wakafana komberi nokuti kukwenda nekombi kawani. Hanzi vamwe vari kurama life is kurama upenyu pamene ndiano. Hanzi Gordon anoda kunga chii. Hanzi anoda kunga chii. Hanzi fadza mutengo wedu. Kune music yechirungu. Hatigoni kutamba music. Melano basindakasimudza mhosva palive. Mufana wangu akazokura kundidarika paranziza kwakabva nako. Akaita maevhesi andibhadhari Ndavati yaitisiwapi vakaramba. akaita maevhesi ndikopinda mahara. Ari kuVIP. VVIP. Plus vapana isusu basa rechoguma tisaisitakura hatichaiti zvevanati ndanosimudzira vana ivava vasi tozotiwo bebe mukumana mhosva uyo takadaro ndonakidza so Hanzi mhosva ailavi. naye vanoramba tichipiwa respect yedu. Hanzi chiri aita sei. Hanzi wasitaka achitaura kuseruka. Hanzi chiri poki ameno kuseriko kuzvachitaura. Anyewa. Hanzi wasita rake anodawo nyaya yakachiri poki. Guys, ngatichekei keki iri guys. Okay. Kana zvachekika aminoti imi ndimoziva motisenogara tunangepi. Uyai mutibatsire yedu pana kucheka. 1.5 yemadrink. Anai. Kuna muri kudhura. 35 rand chisavana 1 iwe. Drink 25 rand. Hanzi naJoylini Godo Meli my love. Hanzi naJoylini Godo Meli my love. Yesika ni Joy. Uya ucheke zve my market. Hembe. Indokanda indozvo ndoita ndokanda vana muUber vaendawo. Kumba. Uya.
uyakozve mai makeke kuzati tine family yangu murume ari kuzati tine family yangu kuno kuCape Town nhasi mai vaenda vatandikachiona pamalive tiri kuti nevamwe havakomplaini asi de kuchinzi hasi kuona malive ndo paita nyaya aiwa unonyewa zvakashata cherry block hanzi 054 with you it's fine uyai muchekeke keke mai makeke uyai muchekeke keke kanai mai makeke mai makeke uyai kana hanzi sisimeli cheka hanzi keke irona ndichanga ndicharitora pafoni hanzi mosvi chimbote goiko thank you so much aiwa zvingazvikuenda kwauri asi ndichiri muno zvindo zvenda ndechitatu chikotaura musikana mangwana kune hameno kubrai hameno diary family as couple amene chikuenda kubasa kuti brai yenyu isati tikuda kuenda seat of lulalula motanga maona vanonyesana kusari maenda mukaposi havasi vanhu vangu ifamily yangu ifamily yenyu asi kunevaesande titori kune group number 2 ramangwana paradise kwamunokokana ndiri pana pangepi unangouyawoka kwandogara ndozvandiri kuti unangouya kabakanaso kwamunokokana ndiri pana unandozoti paradise yake murikukokana paradise ndiri pana vari sipoint kwavari isibeki nekwadoga so yakatarisa ndati mungakoka muri kudhuze ndinoya kanakaita 30 minutes it's fine tisipelini kwangu is that we are back to back 56 rand ku UK ndiyatenda covid zvenaita ten otokumbira muno mutekawe kumbira tekawe havasi kutipa manew plates me break my heart say you love me again wow hanzi mimi mucheka keke saka keke banga mubatai zvakanaka tiri palife ndisumuke uyaino uyaino break my heart so baby hanzi tiri kuplana yedu UK event vanhu vachafenda tinouya ikoko mosvakamira yakatarisa kukeke uzvodona zvinhu zvedu izvi zvinozi zvadoni yacho kai yakudone anokuradza kuti ichiri fresh iro kuna zviita banga kuita kutamba maclax ende rakanyatsa kuibva mayama arakaita opo here tekawe
Asi wewe ukubvadza kuzvula naibudisa apa iyi. Nei, muri kwadziwa nezvima chocolate. Aiwa chocolate kai. Zvakaita unga uyu, unoita unga Aiwe! Mama, thank you from Mama. Kamera kuna Mama. Kamera kuna Mama. Inaba juice mosha. Inaba na Mama ba juice. My love never lacks for Mama. Tina Mama ma diaries. My love never lacks. My diaries. Mama no kama mate guys. Guys, Mama no kama mate. Wow, beautiful. This is beautiful, guys. Mama no kama. Let's support business, la Mama. Remember mate, guys. This mate you can put it in bathroom room, toilet. Kana bedroom. You can put it even in your toilet and it kana bedroom. So guys, let's support Mama. Imagine mate. 150. If you want support Mama mate, 150, guys. You can support Mama mate 150. Then you say 150 just to support Mama. Avana kukumbira vari kuzama kushandisa maoko avo kuti vararame vafidhe muri kuona kuti zvandataura kuti ende vanogona zvisingamboite iwe kupedya kwauna Mama sedzera iriwe imi Mama amuone here zvangu zvandinoita zvichichiwe zvikanyanya kuomesesa kamazano tinonochemera kuna naMama ndizvozvo amazana kuna naMama ikoko saka ndinokuza diarika yakabatana zvayo ndokumbirawo mundirukiro changu chekukoirira chekukoirira ndapa basa so guys zede musapotawo Mama please supportai Mama supportaiwo Mama guys vanoita nice handicraft yavo. Let's support Mama vedu let's support our mother. That's nice Mama. Ndi Mama vedu diary zine this zvikaoma chenana na Mama ine chembe hanzi na cherry poki Mama au makauya vakati roll this Mama you took 2 minutes but actually mwana 2 minutes saka mwana rupfeke amen zvataka mpenzi munhu zvakupfeka akana ive nazvikuru maida kuvharwa ipo paya paya matoothpicks hanzi mhosvaka ndodawo changu chekukoirira oh manje rokwane Baba wani kuti yakadiya wakumukuza kufuda zvakadosebho Mosha TV ani wo hayi ngeke magenza hanzi nagodhoni hanzi wina godho dzichangata mhosvaka Zimusanangururwadza after the last night natanina Molin, thank you. It's why Mama hanzi na cherry poki rukai cha mhosva hanzi I'll pay for it na cherry poki anobhadhara rukai changu thank you changu thank you so much cherry poki thank you so much chakaita ndinona hamunona space yandinotambira ye Mama ground randotambira riya muchinoti chakati kure chekuti ndikagwadama pasi kudai cheri imari vanofana kuruka chemari ndivape inini kuno kuyozopa inini hanzi chinoita mari size yacho chakakura thank you so much
hanzi na cherry pop I'll send it to you. Mazi mari. Mama, Imari chocho. Aiwa, munogona kuita zvimameti zvakadai so zviri 2 kudai zvakadai so ichi imwe mabhuku kuti mabvangu asagwadziwa pabasa mukona. Aiwa, kuti mameti vanoda chinhu chakakura kozi unogona. Hanzi harisa nambochiona na mama wangu. Hanzi, what size do you want? Hanzi na Chido, you are similarly representing where you are looking good. Na Chido? Chido marongwe? Chido muni no? No, sometimes it's what we're buying. And that's his main. One collection it was I think that's Chineta Mari. 450. Let's have over. No, let's have over. That's his main. Hanzi 450. Hanzi Chineta 450. Cherry Pop Hanzi Chineta 450. Hanzi 450 na gogo. Hanzi ndikuononga. Oh, that's it. Hanzi ndiseo keke. Hanzi biggest penny Hanzi kumbuka jana nsisimeni. Oh. Hanzi ndio nsisimeni. Oh, wow. Chakuza machisi kutoza mteka wewe kwanza na hapa. Indoda yangu ice cream. Ile na kichekele kekele ndira kwenda wewe. Achekele Chekele kekele ndo kekele mkato. And thank you so much. Thank you so much. Thank you so much, Cherry Pop Love. Thank you so much for support. Thank you so much. Hanzi munoyari ni kunonzi kukana woko. Ameno. Navimba icheri. Hanzi kusenjeri city. Ameno ango ndichi kukana. Ameno hanzi vanoyari ni kukana woko. Kudari papi pacho. When kana woko. Litoroka ndozo wazo ndisendera. Unuta kamera umira pakajapa. Hanzi ndikuononga timu kapa yakadzikama. Century City. The desserts, you want them in the takeaway box, everyone? For me, I want chocolate. Chocolate fondant? Yes. Okay. What do you have for dessert? Cheesecake, chocolate fondant. I want chocolate fondant. What is chocolate fondant? What is chocolate fondant? Like a chocolate muffin pudding. No, I don't want chocolate fondant. I want chocolate ice cream. Vanilla ice cream with chocolate sauce, not chocolate. Yeah, I want vanilla. Yeah, that one you told me last. Okay. Yes. I want ice cream. I want a cake. Hanzi na Cherry Pop gesi fara ineni ndane barika ndarora. Most Cherry Pop wedu we. Hanzi ndarora. Makorokoto kani ndawanikwa. Finally the hunting is over. Iwe ndichekiro zvana kuchukirwa. Ndipo iro ndipero. Ndichekiro. Ndichekiro. Tray yacho iri kupi. The hunting is over. Vese vaya vaida kundinetsa. Ndiri second husband ya Cherry. Kwa matray yacho ari kupi.
Sister. Sister. You're busy with life. When are you coming back to Cape Town? Fondant. Chocolate fondant. Chocolate fondant. Apenas nós agora 2 hours. Hey, kumbiro 146 mil. Ileve yandukukuta sainayo. Foto. Kwa video. Video makangomira mele. Chama uma classe. Madima nyaza kusoda nechokuni. Vai tambe. Pero yami my sister guys, you fly break na mosha kwenda kujobeka again. La smell kutoka jambo bike na hotel. Askana wewe mtu tunaenda askana. Picha na mama. Sasa smell kanapenda kujitoa kandila. Yes. Ndaro wine. Aiwa ndine card ndina cash. Saka napende mimi. Ndina cash. Ndashasa mkisha ngapiwa. Ndokupa card. Card. Uyati we paduze tibuye. Wacho washona babiko. Yani. Aiwa vamwe vanhu vese vanzipa. Nindi uti. Card. Mimi ndinasa card. Depende kiti ishe chikoma chobalo. Eso. Rosha. Manje yangu na yesu. Oh, right. Ndokubhadala ngoba depende kiti Ukubhadalwa mosha. Ngiyambhadala. Bada. Aiwa yoita kozvauri kuita mashure. Aita chido chekuya. Saka hiyo basi. Bacha mshaka kusarira. Ipi. Haiti. Haiti yakana. Ndekupiko. Haiti yakana ikuya kuno Cape Town. Haiti Cape ndoti. Town Joburg. Victoria Net aiwa wasati Haiti ngichi. Titi kuiti. Haiti ngichi. Haiti ngichi. Haiti. Tihovu. Alright, munotaura zviro neshona zvikotoda ndikonfuse ndiri kutozoti Haiti. Ndikaeni kutumire smell then. Alright. Zokanda ku. Ngoka ma100. Hanzi kapa is watching. Vanhu vari kukuona. Kapa is watching. Ndorwenya rwitwe nevaviri nevatatu. Matigonera mama. Zvedu zvinenge zvakaropafadzwa zvinana mama kudai so. Zvinenge zvakaropafadzwa. Saka ini imeti yangu ndozoionera. Aiwa vanogara munomu. Vanogara muno. Oh. Wasiya namba yako. Uchatora namba yavo. Mina nditore Namba yangu. Ngotorowo picture name. Mira ndikuya padhuze ndikudaidzire.
081 Korasa unotora kanhamba motondozorwana sei? Kone mamchigara wakati kuti uya imwe yari unozongotaura muzowika kepona basi kutamba muchamuzoita kufonera 81 77 ndogara kuDromond Park. Ndiri muno ndogara muno kure kuDromond Park kuduze nekuBrackenfield. Oh, Brackenfield, kati Brackenfield. Hands guys, you are having fun na Chido Marongo. Hands na Gordon ara Changata Miuka wangu. Miuka wangu uripi. What are these okay, thank you. Can you make a small? Even ice skating. Naenda kwa ice skating bana. Babuni ice skating bana. Ndio bana roller varimo. Wati, waratizare mukoma godo. Kamera yakarasa bheka inotasa front ba. Yakarasa kwe. Wavaratiza. Mukoma godo mandoona here. Mukoma godo. Chimoko komora wa mai. Miki, ndipo você tem. Thank you very much. Thank you very much. Assim, você vai fazer uma Sara kuota indizvo zvotoro. Sara kuota paniti. Okay. Bedwe kahande ikoda kwe. Kuti maiga. Hayi tiripo. Aba vema dessert ka vachati inanzi ndokagara tobvisa mari madessert. Kana sina kuti. Vanhu zvamakutoenda madisina kutora madessert. Ukuti kuti chitambo. Kana mwana gaita rakiti yamakuta dessert. Aiwa. Ora. Kana zati mucha koki tete ndeke makazi. Bedwe hande madrinks. Ande. Ndo vari kuti club ini topinda mari zvesese. Kongoenda kunzvimbo hwaita seka hwari. Tongoti la vamwe. Ice cream yako mbosha yawe. Ice cream, thank you. Hii hanzi inonzi ice cream content. Sakuda kuita Vanhu vaorder ma Sasa kubisa mari ma ice cream. Amari yedu. Kubisa mari. Ice cream yangu content. Gango biscuit tengewa. Saka regai tipiwo tidye sisine. Ngatingodya toye. Ngatingodye. Awa kana kuri kumabhawa emaZimbabwe avanyanyita sweets dai mabuda Ndepukiko kuri kuendwa backend hanzi kunonzi new era Kuze nokwatinogara. isu sinenge taonzwa kwasiri kuenda kubhawa ndikuda kuenda kumba tiri muchecheni sisine. ndiwo waichemera palaivi Tachichemera sekuru wacho. Vanochema. Hapana hanzi pane ari kuti hanzi don't go to new era place. Hanzi don't go to new era place. Pana ati don't go to new era. Pana ati hanzi pana komendo tazimusaenda ku. Oh. Apa ana reason apa. Unomu. Nemhaka yeiti tingaendiko. Enda kunyera ningandoziona zvekuti.
Hakuna mariski here. Ameni utangowa chizimusaenda ikoko. Hanzi na Virginia Fox looking amazing Meli. Mama no baka kita macheka. Jimmy Jimala. Hanzi Jimmy Mago. Chifo chitsikate babatike kwa Jimmy. Ifonere Jimmy. Itikwaitisa kana ku club kana taswa club. Tokufonera kana taswa ku club guys. Tanga futhi. Aiwa bana kuti 16. 16 Ndikaiti chizima chiende kunze. 16 is 2.2. Ngazi mu era munobva musina mafoni. Achizima chiti